Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka nawo maSecrets nemaConfessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangooma hazvo veduwe, kana ndakamboverenga nyaya inorwadza. Iyi nyaya yakandirwadza. Mhanzi ndakazvara mwana mualbino, saka mwana wangu uyu musope anochengetwa neimwe cousin sister yangu uyo anogara kuChiredzi. Vanhu vazhinji havatombozvizivi kuti ndine vana vaviri. Umwe wacho akazvarwa zvake ari right, ndiye anogara namama vangu. Most of the people vanongondiziva ndiri munhu ane mwana umwe chete, but as for my husband haatozvizivi kuti ndine vana vaviri. Umwe wacho akazvarwa ari musope. Muri sei mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchizoviga chitupa changu uye musazombofa makaudza anyone my real name. Muchanditi Linda. Uye zvekare ndakaita zvinhu zvinonyangadza pasi pano pezuva. Mwana wangu uyu atokura asingatozvizivi kuti ndini amai vake. Mwana wangu anofungidzira kuti amai nini ndivo amai vake nyakumubereka, but sandizvo mukoma. Ndinoda kuti Mwari vange vachindiregerera, asi pekutangira ndipo pandisitomborina mwana uyu ndakatoita zvekumuhurawo, ndikarangwa neshamu naMwari ndikazvara mwana wangu musikana musope. Mushure mekunge nemurume tatanga kunetsana, ndainge ndakaroorwa nemurume aita zvekudhiraivha matrucks. Aienda kuZambia, dzimwe nguva aienda kuBlantyre kuMalawi. I then found out kuti ainge ava neimwe mhuri muZambia. Ndakabatikana zvisingaite, ndikabva ndati ndava kuvhurawo rangu branch, because ini ndini ani anganzi chingogara usingahuri, iye murume achihura pose paanenge aenda out nebasa. Ndakabva ndati neniwo ndava kuita zvaanoita izvozvo nekuti ndoda kumuratidza kuti ndinozvigona. Sezvisinei mukoma, ndakati ndichimbonohura nhumbu ndokubva yati dhuku, ndikabva ndabatira pamuviri. Ndabatira pamuviri kudaro handina kuda kuti murume ange achizviziva kuti ndainge ndiine pamuviri, because ndainge ndichiedza kuti ndige ndichibvisa nhumbu yacho, but nhumbu ndakaedza kuibvisa zvikaramba. Dzimwe nguva ndinozviblema, ndinoti maybe kunwa mishonga yandainge ndichinwa yakasiyana siyana ndo yakakonzeresa kuti ndige ndichizozvara mwana mualbino. Uye zvekare ndainge ndiri munhu aishora nekuseka vanhu vanenge vaine vana vakaremara. Murume wangu ainge akasirwa imba nevabereki vake, saka tainge tichigarapo pamba pevabereki vake. Painge paine maloja, asi mari dzacho taizogoverana mari idzodzo nemadzitete nevamwe vana bamukuru. Saka takazotanga kugara neumwe mukadzi iyeye ainge aine mwana ainge akaremara, saka akazvarwa akapeteka makumbo ake. Ndaiti kana asipo ndaikwanisa kana kumutswinya mwana iyeye, kana kuri kunzi ndinenge ndanzi ndinge ndichizosara ndakamutarisa apa ndabhadharwa zvekare. Saka aiti kana akatanga kundinetsa akati, mama ndiri kuda mvura, mama ndoda kuenda kutoilet, mama ndoda kuita dhodho, ndaibva ndamutsunya ndobva ndati, iwe uri kundiona ndakakodzera kuita amai vako? Ndine mwana akaremara here inini? Saka Mwari vakazondirova neshamu yakaomarara, because ndakabva ndachizonozvara mwana ainge ari musope. Mwana uyu ndakati ndamuzvara ndakabva ndamuvenga zvisingaiti. Ndakasvika pakureurura, because mwana akange achirwara zvisingaiti. Saka mukuzonofamba ndichienda kuna namadzibaba mumasowe, ndakaudzwa kuti mwana wangu aikwanisa kufa. Ndakangobatwawo netsiye nyoro dzemubereki, ndikati mwana uyu ndakamutakura 9 months, kunyange zvake azvarwa chiri chirema, asi handingazotadzi kureurura kuti ange achizofa. Ndakabva ndachizoudza murume wangu. Ndaudza murume wangu, ndaifungidzira kuti murume achandiregerera, but haana kana kuda kumbondiregerera. Akabva atodaidza hama dzake ndokutorambwa. Mukoma, ndakabva ndarambwa nemurume wangu. Mushure mekunge ndarambwa nemurume, ndakabva ndadhampa mwana ndakaenda ndikanomupa cousin sister yangu anogara kuChiredzi. Haana kumboita hake basa nazvo, akatoti
uyai nemwana kuno kusisi, because ndakamufonera ndikamuudza kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichiuraya mwana, ndikati ndikuda kungoita zvekuisa mablanketi pamusoro pake ndobva ndamutsikirira zvekuti zvinongozonzi mwana afira kuhope. Saka ndakange ndatoronga, asi ndakabva ndaudza munin'ina wangu, akati no sisi uyai nemwana kunoko. Ndakati ndawana zvemari zvandainge ndinazvo zvainge zviri muvanhu, ndikabva ndasiya marriage, kwava kubva ndachizoenda kuChiredzi ndichizouya kunoko kuCape Town. Ndakabva kuChiredzi, ndakagarako, ndaisatoda kuti vanhu vange vachizviziva kuti ainge ari mwana wangu. Ndainzwa ndichimuvenga zvisingaiti mwana, kuti inini nerunako rwandiinarwo Mwari vangabva vachizoita kuti ndinge ndichizosvara Musope here. Zvadaro mukoma, pandakaona kuti munin'ina wangu ainge achitomuda mwana wangu, ndakange ndamukumbira kuti asazombofa akaudza mwana kuti inini ndini amai vake. Akati no problem, handimbofi ndakamuudza, kana kuri kunzi unenge usingadi kuti ange achizviziva, handimbofi ndakamuudza. Akabva asara nemwana, akandikumbira kuti ndinge ndichizopota ndichitumidzira mari. Ndikati as long as uchimuchengeta mwana uyu sekunge mwana wako, handina kana problem nazvo, ini unokwanisa kumuchengeta, ndichange ndichizokutumidzira mari. Akati kuma birth certificate, ndikati kana zvichiita kana pamunini vakabvuma, munongoenda mungonomutoresa mwana muchishandisa zvitupa zvenyu. Saka kwakagadzirwa mabirth record enhema, mwana akaenda akanotoreswa birth certificate. Pabeba mwana uyu haasitombori mwana wangu, but biologically ndini amai vake. Ndauya kunoku zvechokwadi, mari ndainge ndichitumidzira, handina paakambondikumbira mari achiti mwana ari kuda kutengerwa chakati nechakati, ndobva ndamunyima mari. That's when I made sure kuti ndinomupa mari, because ndo zvandakangozvivimbisawo kuti Mwari zvondoshanda, mwana uyu hangu ndakamuvenga, but ndichange ndichizomuchengeta ari kure kwaari ikoko. Ndinotoziva kuti kunyange zvikanzi munin'ina wangu afa, ndine kumwe kwekuti ndinoenda ndonomudhampa. Ndava munhu ane zvimari zvake. Zvakaitika ndakazoti ndauya kunoko kuCape Town, nekuda kwekunzi ndiri musikana, pandakaona kuti kana ukaudza varume kuti hausati wakamboita mwana before, varume vakawanda vanenge vachikuda. Ndakatanga kudanana nevarume ndichivanyepera kuti handina kumbogara ndakaita mwana pandainge ndiri kuZimu. Ndakabva ndachizosangana nembinga iyo yandakazochata nayo, munhu ane mari yakawandisa. Saka murungu mukomana Chibati, iye munhu asingatodi vana zvachose, but now ava kuti anoda kuti tinge tichizova nemwana, and there is something that has happened. Mbinga iyi ine mari, ndine stress because akabva mukundibvunza kuti Linda, do you have kids back home? Ndakamuti no, I'm childless. Ndikamunyepera se zvandanga ndagara ndichiita. Saka iye akati kwandiri last week, akaudzwa nefriend yangu mandiri kutotukana naye paWhatsApp izvezvi, akaudzwa kuti Linda ane vana vaviri kuZimbabwe, umwe wacho Musope. Murume wangu akandibvunza akati, une vana here kuZimbabwe? Ndikamunyepera ndikati handina. Saka izvezvi ndine stress isingaiti, ndakamunyepera kuti handina vana kuZimu. Ndinonzwa mwoyo wangu kurwadza kuti ndakatoramba vana vangu nekuda kwemarriage. Iye mukutaura kwake, I know, I have a sense yekuti vana haatombovadi zvachose, because anoti kana achitaura so, ndikamuudza kuti ndinoda vana, anoti vana is a waste. Worst of all, ukaita mwana anenge aine disability, requirements anenge achizodiwa ipapo, expenses, it is not easy kunzi zvara mwana anenge aine special needs. Saka kuti ndige ndichizomuremedza ndozomuudza kuti kuZimbabwe kuko ndine mwana Musope, ndinongoona kuti zvitongori bo kutongoramba ndichitongonyepa. I know kuti vamwe venyu you are going to be judgmental, neniwo ndinogara ndichingozvitongesa siku nesikati kuti asi sei ndakasarudza upenyu hwekunyepa kudai ndichichengeta mwana wangu ari kure kwaari ikoko, asingatozivi kuti amai vake vakamuvenga. Ndinganzi ndingapindawo denga here kana ndikafa? Hanzi ndingaenda here kudenga kana ndikafa? Muri kuenda kugehena straight, vanzvadzi.
endai kuZimbabwe munogara pasi nemwana wenyu mumuudza kuti ndimi mama. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi mwana uyu ndinonyara naye, ndakamuvenga nekuda kwekuti iye hanzi akazvarwa ari musope, uye zvekare hanzi murume wavo uyo wavakachata naye muno muSouth Africa hanzi akavenga vana zvisingaiti. Hanzi especially kana mukazoita mwana anenge aine maspecial needs, hanzi it's a waste of money. Saka ndinotya kumubudira pachena kuti ndine vana. Zvakangooma, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana shimuri sei zvenyu, pakati pangu nefriend yangu pakaitika conflict. Ndakati nerimwe zuva ndiri kubasa ndinoshanda nefriend yangu, asi kutozviziva kuti ndini ndiri kupa information kumurume wake. Ndakati ndichitaura neboyfriend yake akangotanga kungoreacta in a way that was not even necessary. Ava kutoti sei uchitaura zvinhu zvakadaro neboyfriend yangu, kasi unomuda here? Apa ndiye akange atondipa foni. Vaitaura zvavo pafoni vachiratidza kuti havasi kunzwisisana. Mene zvakaitika paakaenda kusleep over. Ndakatomukavhirawo magap ndikatoudza murume wangu kuti tanzi tinge tichirara kunight nemurungu wedu because hapo tinoshandira muIndian, saka hatigari semastay in, but ipapo takatoronga kuti iye anga achikwanisa kuenda kusleep over taifanira kuti tinge tinyepera varume vedu kuti tichange tichizoshanda kusvika late, saka tainge tichazospenda wiki tiri kunoko kumayard tozodzokera zvedu kulocation. Mukomana achi ndakatora riski, ndataura neboyfriend yake mangwana acho amene kuti vakanetsana nei ikoko kumasleep over kwavo, saka vaitotukana kutorambana pamafoni. But ndaitoudza boyfriend yake ndichimudza kuti anokuda anga achitochema, it is just that muri vanhu vakangonetsana. Saka akabva ati sei muri kundiexposa boyfriend yangu kuti ndanga ndichichema, wava kutoda kutonditorera munhu wangu. Ndikati no, that is not the case. Saka pandakaona kuti munhu uyu haatombobatsirike, ndakabva ndatanga kupa information kumurume wake. Saka ari kutonetsana nemurume zvekuti anokwanisa kutorambwa nemurume anytime soon. I feel trapped because she is my best friend ndinomuda. We have been through a lot together. I never thought kuti I would end up doing something like that, but ndakangozviitawo mukutsamwa and there is no more going back. Nditori neimwe phone yandiri kushandisa in secret, phone isingatozivikanwi naye kana kuti nemurume wangu. Nditori nepandinotoiwandisa ndinenge ndichimufeeda information. Apa ari kutotaura zvekuda kurovana neumwe mukadzi uyo waanofungidzira kuti mukadzi iyeye ndiye ari kupa information because akambodanana nemurume wake ndokubva achizofind out vakazotanga zvavo kuwirirana. Saka anoziva zvekare masecrets akati wandei pamusoro pefriend yangu. Saka mukoma ndo confession yangu yandiunza pano. Ndiri kuudza murume wake zvose. Murume wacho haasi kutozviziva kuti ari kutaura nani. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, drama after drama. Let us speak with him mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shimuri sei, please post my story makavikawo chitupa changu. Zuva iroro handifi ndakarikanganwa, zuva randakatorerwa chibereko changu nembinga yandainge ndava nemakore ndichidanana nayo yekuda kuchengetwa iyi mukoma. Kumusha kumasvingo ndakati ndapedza form 6 yangu boarding school ndokubva ndachizouya muHarare ndikatanga kudzidza paUZ because ndainge ndisina hama muHarare. Ndainge ndichishanda uye zvekare ndichigara kustudent accommodation. I had a lot of freedom. Ndaishanda pane kamwe karestaurant only a couple of hours kuti ndige ndichikwanisa kubalanzisa upenyu. Mari yandainge ndichipiwa yainge iri shomasa. Saka ndakazopfimbwa nomumwe murume aiwanzokuuya
parestaurant ipapo. Aifamba nemotikari yake yakanaka G-Wagon yeblack. Ndakasvika pakumuda, ndakandiudza kuti ainge aine mhuri yake. Ndikati hazvina hazvo basi, because ainge ava kundichengeta. Ndaiti kana ndikatumidzirwa mari nevabereki vangu kubva kumasvingo, mari iyoyo mukoma ndaitenga hembe dzinodhura. Murume uyu ainge aine mamaini uye zvekare aita zvekupfuwa mombe. Aipota achienda neni kuPrazi usiku, but aiti kana toenda kuPrazi ainge akafuka machira emidzimu. Tasvikako aipinda mudanga, aindisiya ndiri mumotikari. Ndainzwa kutya pose pandaimuona achiita chivanhu chake ichocho. Saka akazonditengera motikari pabirthday. Ndakatengerwa kaHonda Fit kainge kari keblack on my birthday. Mukomanashi I regret. I was first year at UZ panguva iyoyo ndisati ndatombograduate. Handina kunge ndakaziva kuti motikari yandainge ndatengerwa ndainge ndichitomupa chibereko changu. After the birthday party, he then took me to a hotel where we enjoyed quite a lot. Makuseni ndakamuka ndichinzwa chibereko changu chairwadza. Ndaifungidzira kuti chainge chakazvimba. Ndokubva ndaenda kuchipatara. Ndichibvako kana kufamba ndainge ndisingachakwanisi kufamba zvakanaka. Mukomanashi pakazopera mwedzi ndainge ndisingachaende kumaperiods. Ndakangoti zvimwe kuda hameno, maybe I'm pregnant, but ndainge ndiine jadal. Mwedzi unotevera ndakaita heavy bleeding. Ndakaita heavy bleeding, ropa rainge riri reblack. Ndikaenda kuchipatara ndikati zvinhu izvi hazvisi normal, chichiri kuitika kwandiri. Ndopa ndakabva ndachizoudzwa kuti vainge vapika up ma-cancer cells, saka vainge vachitorekomenda kuti ndinge ndichikasika ndabviswa chibereko changu. Ndakachema ndikati handina mwana, zvino ndingazonzi ndiri mukadzi pakaye anenge asina chibereko. Mukoma ndakaudza mbinga yangu, ndopa akandipa mari, akandiudza kuti iye nemudzimai wake vava kuda kumboenda kunogara kuChina and he was not sure kuti when was he going to come back. Ndakapiwa mari yainge ichikwana iyo kuita $14,000. Ndakamuchira mari iya mukoma. Akazoti akarara, aita zvokuvhumuka achitaura zita rangu. Ndakatonzwa achitoti ndamupa mari saka chibereko munokwanisa kuchitora zvenyu. Apa ainge andiudza kuti zvainge zvisina basa kuti ndinge ndichibviswa chibereko, ainge achazongondida zvakadaro. So he organized everything. Ndikaenda kuSouth Africa ndikambonogara kumba kwefriend yake. Taigara tiri 2 mune rimwe zimansion. Anogara kunonzi ku4 Ways kuSouth Africa ikoko. Tiri vaviri. He is just a bachelor guy. Anogoita zvokungodanana nemaSouth Africans. Anogara muzimba rakakura, a 20 bedroomed house. Taingogara tiri vaviri, saka ndiye aitoenda neni kuchipatara. Ndakaendeswa kuchipatara chinodhura, chimwe chinonzi Mediclinic. Mukomanashi ndakagaramo muchipatara kwemazuva mashomanana. After the operation, pandakazotarisa bill, ainge abhadhara nearly 125,000 yekurapwa kwangu kugara muchipatara. Then on top of that, pane 55 iyo yaakabhadhara yeoperation. Ndikasiya chibereko changu kuSouth Africa. Ndakadzoka mukomanashi. Iko zvinozvi I am cancer free, but at what cost? Chibereko changu chakaenda. Akaenda nacho kuChina. That one I'm sure. Ndine hope dzandakarota ndichimuperekedza kuairport. Ndakati ndichimuperekedza kuairport kudaro, ndopa ndakazoona kuti kubackseat tainge takatogara mukaHonda Fit kangu. Ndikatarisa ndikaona kuti kubackseat kwainge kuine hari yainge iriko. Ndakatarisa, pandakatarisa akabva anditi usatarisa nekuti kuona chibereko chako unobva wafa. Ndakaona kuti ari iyoyo yainge yazara neropa zvino zvekuti kubackseat rainge rangova ropa everywhere. Ndokutongonyangarika kwaakaita. Hope idzi mukoma pandakadziudza vamwe madzibaba vakazondivakira munamato wekuti ndisazofa. Vakati sezvo usisina chibereko ndava kungokuitira munamato wekuti unge uchizongowanawo murume achagamuchira situation yako. But I'm still struggling to this very day kuti ndinge ndichiwana murume anondida. Handina chibereko kana kuri kunzi panenge paine anyone anenge achindida. Ndakadzidza, ndine basa rangu rakanaka, ndinogara muno muHarare. Please, I am looking for a man. That person can drop their profile mu comment section or they can drop it kuno inbox ku Facebook. Ndobva ndachizotaura naye. Handisi kuda matsotsi, please.
Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Anzi ndakatengesa chibereko changu asi ndiri kutsvaka munhu angandida wekuti tinokwanisa kuvaka musha. Anzi I'm an independent woman, so you can drop your profile mucomment section kana kuya kuinbox, then you share your profile. Ndobva ndatumidzira kwavari. Saka zvine zvida kuti munge muchikasika nekuti vanhu vacho vanouya vanenge vakati one day, saka inenge iri first come first serve. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana Shimuri sei, please post my story makaviko chitupa changu ndakabirwawo mwana nemuNigerian. Kana kuri kunzi unenge uchigara nemuNigerian, kana mafunga kuti munge muchizozvarisana, munge muchizoita vana, you need to know kuti maNigerian kazhinji kacho vana vavo vanozongogumisidzira vatiza navo vaenda kumusha kwavo. Zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekudai. Pandakauya muno muSouth Africa ndainge ndiine murume wangu, taigara tose zvakanaka, taidanana, painge pasitomborina problem. Dambudziko rakazovapo nderekuti ndakazoti ndava kushanda pane imwe complex painge pachigara vamwe amai muZimbabwe avo vandainge ndichichengetera mwana wavo, painge pachigarawo maNigerians. Akati one day maNigerians vanogara vaine mari cash at all the times. Akatanga kuya kwandiri achiti anondida. Ndakasvika pakumubvuma mukoma, even though ndainge ndisina tarisiro yekuti ndingazonzi ndingadanana nemuNigerian ini. Ndakamubvuma nekuda kwekuti mari ndainge ndichiida. Saka takazongoramba tava kungofambidzana kusvika ndazosiya murume wangu. Ndainge ndisingachaoni murume semurume nekuti ainge asina mari. Saka ndakazotiza murume ndikatotanga kutogarapo pacomplex ipapo. Vanhu vakati zvainge zvichinyadzisa, but kwandiri ndainge ndisingaoni sekunge zvainge zvichinyadzisa because ndainge ndichichengetewa, ndichipiwa mari, ndichiitirwa zvose zvandainge ndichida. Ndakasvika pakuenda kumusha, ndainge ndatova nemotikari iyo yandainge ndatengerwa nemurume kainge kari kaPolo. Akanditsvakira driver muZimbabwe, tikatoenda kumusha, ndikatonosiya motikari, ndawana mari, ndokubva tachizodeclare motikari iyoyo. Nekuda kwaizvozvo mukoma Nashe ndakasvika pakuzviudza kuti murume uyu anoita kuti ndinge ndichimupa kana mwana. Ndamuzvarira mwana mukoma, ainge ari mwana mukomana. Akazoti ainge achida kuti tinge tichienda kuNigeria, but ndainge ndisingadi kuenda kuNigeria nekuda kwezvikonzero. Saka akazoti aenda kuNigeria, paakadzoka akadzoka asina mwana. Paakasvika asina mwana mukoma, ndakarwadziwa, ndikati munhu ndomusungisa, but ndakatya kuti aikwanisa kuzondiroya because amai vake ing'anga kuNigeria ikoko. Ndikati amai vacho vanokwanisa kana kuzondigadzira. Ndakabva ndaramba ndakangonyarara zvangu, even though zvainge zvichindirwadza. Ndakasvika pakumbomusiya, but nekuda kwepain ndikadzoka zvekare kwaari. Right now ndine confusion. Ari kutogara neumwe muSouth African, but anoti paanenge anzwa kuda anouya kwandiri, anoita bonde neni, haanditendedze kuti ndige ndichifambidzana neumwe murume, zvichireva izvo kuti ndiri baby mama wake, even though ava neumwe muSouth African uyo waari kugara naye. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinondirwadza izvozvo kana ndikafunga nezvazvo, kuti saka ndakangozvara mwana uyo akaendeswa kuNigeria. Kuti ndige ndichienda kuNigeria zvava kuti netsei because ndakasvika pakutukana nehama dzake. Zvingazoita here kuti unge uchinzi waenda kunyika kune vanhu avo vawakashauda ukavaudza kuti varoyi, zvinoti netsei? Saka kana kuri kunzi panenge paine umwewo mukadzi anenge akateerera nyaya iyi achidanana nemuNigerian, ziva kuti kana ukamuzvarira muNigerian iyeye mwana wacho anenge ari wake. Kana akangowana mukana chete wekuti anongoenda naye kuNigeria, mwana haazodzoki naye. Ende maNigerian vanotyisa, anokwanisa kungokuthreatena otongokudza kuti kana ukangoenda ukanomhanyara kumapurisa, iwewe uchaona zvandinokuita. Kunyange ndikanzi ndasungwa, my brothers they will deal with you. Saka ndakangozvigamuchira ndikangoti zvagara mwana uyu handiti iropa rake.
Saka mwana ariko ndinotaura hangu naye ariko ikoko kwaari kuNigeria, but zvinondibata mukomanashi kuziva kuti mwana wangu handichambozofi ndakaita bondi naye, because kuNigeria kwacho handisi munhu angagamuchirika kana ndikada kuenda kuvillage kwavo. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndo nyaya yangu iyo vakazvara nemuNigerian, but muNigerian akabva atiza nemwana. Kana zvakaitika kwamuri, you can come and you share with us your own side of the story. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi muri sei? KuCyprus munokuziva here? Ndakaromba mainge muri mugore ra2008, 3 years mushure mekunge ndauya kunoku kuCyprus. Ndakatanga kushandira boss vangu muZimbabwe avo vakandigadzirira mavisa and everything. Vakazondiudza kuti ivo vainge vaine nyoka yavo yavainge vainayo. Ndakasvika pakuzoita nyoka yangu iyo yakazodya mudzimai wangu. Pandakaziva kuti vainge vakaromba, this was after ndaenda kwavari ndikati murungu ndine hope dzandiri kurota. Vakandibvunza kuti ndainge ndichirota hope dzakaita sei. Ndaivarota vari muoffice mavo kana kuti muboardroom, vainge vachinamata kunyoka ivo nevamwe varume 3. Vakati hope dzauri kurota idzodzo dzine chirevo. Vakandiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizouya kumba kwavo. One day he invited me to his house. Mudzimai wavo ainge aripo. Pandakasvika ainge akatopfeka kutoita kunge n'anga. Vakandiudza kuti kwedu kumhuri kwedu kwainge kuine munhu ainge akaromba, ndokusaka ndainge ndakwanisa kuona urombo hwavo. Vakazoburitsa nyoka yavo vakandiudza kuti ivo vava kunamata nyoka, even though vainge vari maKristu, but vainge vava kuita zvekunamata nyoka iyo yavainge vakabva nayo kuGhana, yavakaenda vakanorombera vachida kuti business ravo ringe richizokura muCyprus zvekare nekuZimbabwe. Vakati vainge vachida kundipa start yeupenyu, asi ndaifanira kuti ndinge ndichizogamuchira urombwa hwacho. Takazoti tagara kuda kwe3 months ndopavakabva vachizondibvunza kuti was I willing kuti ndinge ndichienda navo kuNigeria. Ndakabva ndabvuma, ndokubva tachizobva muCyprus tikatanga taenda kuNigeria. Tichibva kuNigeria kwava kubva tachizoenda kuGhana, uko kwandakanogara mubako kwemazuva akati kuti. Ndaiona zvinhu zvinotyisa mubako imomo, nyoka dzakasiyana siyana. Ndichibuda mubako ndainge ndiine nyoka yainge yakazvimweneredza muruoko rwangu, yakazova nyoka yangu. Zvose izvi zvichiitika, mudzimai wangu haana kana chimwe chete chaainge achitomboziva kuti ndatouya nenyoka yangu yeurombwa. Chandakangoita mukoma, ndichisvika pamba wainge kuri usiku, ndakambeya ndichitsvaka kwekuti ndingatenga band. Ndakazotenga belt mukoma pane imwe 24-hour shop painge pari patruck stop. Pandakazotenga band ndainge ndanzi ndisati ndarara nemudzimai wangu ndinofanira kuti ndinge ndichitenga bande. Bande iroro ndakadzoka naro mumba, ndokubva ndachizoriisa pasi pembedha mudzimai wangu asingazvioni. Ainge akatotsamwa kuti munongoti masvika pamba apa ndiri kunzwa kukudai, apa musi kana kumbondicheka. Ndakazotanga kurara naye, bhandi rainge riri pasi pembedha rakatanga kushanduka ndokubva rachizoita nyoka. Nyoka iyo yakatanga kurutsa mari, saka ndakabva ndachizotanga ranguwo business muCyprus, ndokubva ndachizodzoka kuZim ndikabva ndatanga rimwe business zvekare. Saka hama dzangu dzakazotanga kufa. Mukomanashi, hama dzaiti kana dzikafamba zviya, kana munhu achirwara, ndaitogona kutocommunicate nen'anga iyo inenge ichida kuzoshopera hama dzangu. Nyoka yaitofamba nehama dzangu idzo dzinenge dzichinzi dziri kuenda kun'anga. Ndaitozviziva, ndinotoona vanhu vanenge vachifamba vachida kuenda kunobvunzira kun'anga. Saka nyoka yangu inogara yatosvika mumatare nen'anga yobva yatotaurirana nen'anga. Ndobva ndatoudza n'anga iyoyo kuti ndiri munzira ndiri kuuya kuzoipa kana $3,000 depending nekuti n'anga yacho inenge yati inenge ichida mari. Saka hama dzangu dzinozongoudzwa zvekunyepa kana kungonongedzera umwe munhu weukama nemazita anenge achitotaurwa, because nyoka yangu inoziva hama dzangu dzose. Saka panokwanisa kutonzi sekuru Moses
vekubhindura ndo vari kugadzirai, ndo vane zvikwambo zvavo zvakapanduka. Vanhu vobva vatopandukira sekuru Mozisi vaya vekubhindura, izvo kunenge kuri kunyepa. Nyoka iyi yakasvika pakuzondidyira mudzimai wangu ndisina kana kutarisira. Akaiona, ainge asingafaniri kuti ange achiona urombwa hwangu ndokubva aona nyoka yangu. Saka iyo yakabva yamutsamwira kuti ko iwe wagondiona sei. Yatsamwa kudaro, yakabva yachizomudya, yakamuruma ikatanga kumusvepa ropa zvishoma nezvishoma. Yakamuvhara izwi rake kuti asazombofa akagona kutaura, nekuti aikwanisa kuzofumura zvose kuti ndine nyoka yeurombwa. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma komana, zvakangooma hazvo veduwe. Anzi ndakaurayisa mukadzi wangu nekuti ndaitya kuti aikwanisa kuzondifumura kuti ndine nyoka yeurombwa. Vadiwa vateereri, ndo messages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.